Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare pachivhitivhiti chenyu Kulian TV. Right, panapa inini zvandinoita nyaya idzi ndinoita dzekufukunura. This is not a joke anymore because pane dzimwe nyaya dzekuti atidi kuti tinge tichidzisekerera. Right, last year pamashure papa Nick Mangwana akabuda achisekerera zvinhu zvisina nebasa rese. It was on 15 February 2025 nguva dzichiti 27 minutes past 6 akabuda achitaura nyaya yebhoti rachiti the Rural Infrastructure Development Agency RIDA has significantly reduced boat fares for the passenger vessel Mbuyane KF551 that plies the Zambezi waters. This has brought financial relief to travelers who use the boat to access remote areas in Nyami district. The new charges are as follow as Peters Point to Chalala now $10 from $15. Peters Point to Musamba $8 from $12, and from the Peters Point to King's Camp $6 from $9. So it simply means kuti chinhu ichi chagara chiri chavo ivana chinhu chavo. That's why they were celebrating it. I've never heard Nicky Mangwana talking about my businesses vamwe vanhu kana kuti vari ma private sectors kuti kana kuti ndanzwa kuti chitax shop chibasa sapa chadzikisa kana kuti ndanzwa kuti chibhawa chapo chadzikisa masupa. Andisati ndakambonzwa. Andisati kana kuti tumbwa twadzikiswa. No, yeah, it's something that sounds ridiculous. Munhu asingamwe chinhu izvozvo zvamuchose andokuzvona, but ndikuona kuti zvineka kudherera mukati zviri kuitwa these guys. To be very honest with you, ina hangu handidi kuti tinenge tichizoramba tichitaura Mangwana panapa muzondita munhu akashata. Unongovhovhonora vanhu iwewe sei usina tsitsi nevamwe vanhu. Apa pachadi tsitsi because tsitsi dzauri kufanira kunge dzichiitwa kune vanhu imimi vari kumanhingirikini vafirwa ivava ndo vari kuda tsitsi. And I believe kuti these people they must be compensated because handiti vanga vapinda mubhoti vakabhadharawo mari dzavo. Bot ndiani akurirana ari kurirana ndiani muridzi webot ndo nyaya tinoti tipinde tichionesana panapa. Nicky Mangwana tikakubata mushe muse tikakupina zimhino rako iri unotaura mushe kuti iwo zviri kufamba sei. So bot capsizes on Lake Kariba rescue underway. A Rural Infrastructure Development Agency boat capsized on Lake Kariba with rescue teams now scrambling to assist people in the water. Number of casualties, passenger number or the cause will be updated as soon as the information is available. Our thoughts are with the victims, their families, and the brave rescuers working in difficult conditions. We pray for all those caught in this tragedy. Ukoona kuti Nicky Mangwana apa anga ari kutopusha ari kutorana ari kutomhanya dance kwanga kuri kutopusha dance kutobhura dance kwanga kuri kutoitwa naNicky Mangwana. Iyi nhikirikini yake yakaisa 18 hours ago saka hapana yakanyanya yatiri kutaura. But ndazongosurprised ndikangonzi www advocate Fadzayi Mahere zimu ima mchiti gazi nanyonzo mchita no opposition kuti sei muchiti kuda here tichitanga manje kushtaura manje zvinhu zviri kuitika panapa. These guys they are working extra hard, they are opposing panotoda kutoopozwa. Ende nanhasi zviri kuchiri kundinetsa kuti amene kuti pakashanda voodoo style here kuti vanhu vakaita sana Fadzayi Mahere vazongori kana vanzi vakungosiya parliament meme. Pakashanda voodoo style here kuti vanhu vakaita kana sana Tendai Bidu yaungonzi atobuda muchino atochikanda kunze. Guys, come on. And is there anything chinoona kuitwa kuti vakwanise kunge vachidzoka? So Fadzayi Mahere anoda kutambisa nguva because nguva dzacho anenge asina hake dzakawanda. So good day Honorable Minister Mona Felix. Why is this government run ramshackle ferry allowed to transport people when it's clearly not fit for use? Why was it overloaded? How do you feel when state resources are used to buy political elites like yourselves, state of art Range Rovers and Ford Raptors, yet the ordinary person uses this death trap for transport? Yes, this government got
no shame. We need new leaders. Vapinda futi nekuna Mangwana panyaya yake yo yaitaura yabva anoidzokerera nyaya yake ya 15 February 2025 achiti, good day Mangwana, just last year you were celebrating this government run ramshack death trap ferry. The overwhelming feedback to you was that the ferry was old and needed replacement or at least refurbishment. You acted like the cosmetic reduction of the phase but ignored a disaster waiting to happen. This is what happens when a government prioritizes propaganda over the welfare of the people. When will you apologize for ignoring the people's concern and ultimately causing dozens of deaths? Who is being charged for this capable homicide of these victims? What is being done to avoid such needless loss of life in the future? We need new leaders. That's Advocate Fadzayi Mahere. Saka panapa in short tiri kuti chi ivava vakomana ava vanoziva zvavari kuita chinhu chetimu ravo regovernment ravo imomo ndipo pane munhu ari kurana chinhu ichochechi. Ukaona hurumende ichibvumidza chinhu chakadai sokuti chinge chichirana because they are making a lot of money out of it. Guys, this is not fair. Makutakura vanhu hobo chinhu chakuti umwe munhu ari kungonakirwa nelife atori kwaari uko. Vanhu vari kutopinda imomo vachitoti at least taona chekuti chinotisvitsawo kumberi kwatiri kuenda. Hazvina kunaka izvozvo muri yeZimbabwe ende hazvisi kufadza. Ina handombofarira zvinhu zvakadai so Mangwana anofanira kukwana ende paakaudzwa nevanhu ndakaona I still remember ndichiona imwe post imwe munhu achitanzi ndakachikwira chibhoti 1979 anzi ndichienda kupi here handina kuzvisawo musoro madays acho because ndaingoti pamwe vanhu vanongoita se vanogona kungowanza iye anenge achingoti haina nditeerere criticism ina handidi kunzwa munhu anondicriticize, I don't listen to criticism. But look now, this is the high time yamunofanira kuteerera criticism yacho, be it constructive criticism or criticism in general. Anything to do with criticism ndo zvamunofanira kutonge makagarira. Ana Mangwana ndimimi permanent secretary of information, ndo zvamunofanira kutogara muchiteerera izvozvo. Ukaignore uri kuignore macitizens. Havasi vese vanhu vari kutuka criticism nekuti uri kutukwa zvakasiyana. That is the reason why unoona kuti taitarisa vanhu toti zvinopera here zviri kuitwa izvi. What's wrong with these people? Utsinye here, kuromba here, mushonga here, kupenga here. Muridzi webhoti iri ndiani? Ndo pane nyaya nhasi izvezvi. Who is the owner of the boat? Tell me what you think in the comment section. I will be back tichizoonesana kuti muridzi webhoti ndiani. Asi mavazviona kuti ana bhoki vari kuhukurira bhoti riro ndianani. But we want to know the owner of the boat. Kulian TV, Team BAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.